nevana ndakabva kusiri mambo ndikatakura mabhurangeti anekuga ndikapinda nawo mubedroom. Saka ndikatanga kurara imomo, asi still waingoti Henry pamba ndikusona anongokiya mubedroom achinge achienda nemakisi. Saka ndokuona kuti izvezvi kwenda kwakaita kurufunsi wechimanji mabhurangeti angu yandaifuga ari mubedroom vakangosiya vakira. Ndikatozoita kukumbira madha wekumanext ndovakazopa mabhurangeti ekuti ndifuge nevana kurumba pandagara ndinorara kuini. Vachiti handikira kunhu. Saka pamakamubvunza munodara kugara madhadha ndina kuzoramba mukadzi. Saka ndakatsanangura mabhara trukuita nezvese ndikatsanangura kuti makizi enga akatichinjira izvezvi varasiri anodaita unoziva kumba modi kupa mukadzi makii zvese yewo chinesi weshuga ndiye weshuga ndeyekuti ndine shuga kubva pano kwamakaita ndobva mangoningirei patakadzokera kumba anongondipa makizi asi muri kumba kwacho nomese murume wenyu yani haukamana bhonzo anokamana bhonzo bhonzo ndo aripo mumamisira kuti bhonzo anoziva naye aitaura kuti murume yanenge akafana ariberi izvezvi varikokuma ainyebera pamba kaitika rufu asi muzukuru yakatovigwa nezuva pakadoma kusaka vanhu vana chete vanani vanhu vasakadzoka. Saka iye murume wangu nezotona zvinodzoka but asi patai pana mwana azondudza kuti baba vake vatokunda izvezvi arikokuma. bhonzo wacho akanditaura nyaya yenhamo dzakabvisa murume waumba but kana munhu anditaura achikurukura zvake handiitore mupisha nokuti basa asi akanga animbonditaura aripoka munhu kana usina kukumbira excuse kudare it means ukaita setikoti hawaite mahombo ewana. Inoda kuziva amai kuti imimi iye zvino mudare pfungwa yenyu iri kuti chii? Kuona kwangu nemugariro kuita nemurume wangu sekune kuramba vaita nemakisi nokuti pamwe ndakabva kuma tanditi todzokera mubedroom sezvo ndaigara nevana ndakabva kusiri mambo ndikatakura mabhurangeti andaifuga ndikatopinda nawo mubedroom. Saka ndikatanga kurara imomo, asi still waingoti Henry pamba ndikusona anongokiya mubedroom achinge achienda nemakisi. Saka ndokuona kuti izvezvi kwenda kwakaita kurufunsi wechimanji mabhurangeti angu yandaifuga ari mubedroom vakangosiya vakira. Ndikatozoita kukumbira madha wekumanext ndovakazopa mabhurangeti ekuti ndifuge nevana kurumba pandagara ndinorara kuini. Saka inini ndaichitokumbira kuti kana chinhu zvakumanana pisi ode ndongorara zvangu ikoko iye achimbogara mumba masi kuti ndigare ndirara. baba last time takasira kuti muene list chipei list anofana kusevhwa naro protection order by protection order haitadzise munhu kuroora haita semunhu kuroora. Mune vana vangani? 4 vakamira sei? Vasikana 2 vakomana 2. Iye akamboroora here? Isu tata tichifunga imba haidi kunzi iripo iyo isipo. Handiti kuti munhu anofunga kuti ari kunyengedza isusu pano. Isu vedu vakadzi havadi kutotishaya. Handiti makoa ndouya pano kuzonyengetedza munhu chida mukadzi wako kuda kumubatsira kuti urirombe. Handiti ukaona wakutiza mukadzi wabereka naye vana uchifungidzira nezvandakaona zvavari zvezvi dai varipo nhasi vachititaura muchitiudza zviri papo ndopamaitiona kuti tiri vanhu vakaita sei. Hatidi kunetswa nevanhu. Munhu kana usingade mukadzi muudze kuti handitanda. Handiti ogara kawega shave rako rakubata iro uone mapeto arona musimaone zvouri kuona maresults aro ndomusimaone muchitiudza kuti apa ndakatadza kutamba. Handiti maona. Saka zvandida kubatsirai ndezvekuti imimi iye zvino kana muine mamwe matanho amunoda kutora, handiti amunoda kutora through other court torai sezvakaita nhau yenhingi iyoyo
kuno munoti ndakaenda kwamambo hapana chiri kubatsira, munhu aritotiza matare kwamambo. Handiti mouya kuno ichitokupai judgment redu rinotaura izvozvo zvekuti munhu akati anoda mukadzi kubva musi wakabva kudare kusvika nhasi wasvika nyaya yozouya kuno toti aiwa itai zvenyu mberi, hapana zvakati. Nokuti kana mavharirwa panze, kana imba yachona ipi manje, ipi yacho manje, kuti kana uripo ndopane pakavhurwa kuda kuti mukatopinda imo muimistake chenyu chamasiya imomo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vana vakura sei? Akatopedza nesini. Zvese izvozvo hamuchada kudya rifa renyu makagara vanhu pamwe chete. Zvinonzwisa tsitsi amai, but hatina zvatingadii zvatingaita. Upenyu muridzi wawo, munoziva mararamiro. Isu sezvinota nekuda kwokuti akati mudzimai wangu zvakadai, tiri kumupa listiro. Listiro akatadza kukomplaya naro, tobva tamutonga nenhau yevana vaakabereka. Vakomana 2 mombe dzavo 2, vasikana 2 mombe dzavo 4. Handiti ima hamuna kumborohwa kumwe kunhu muupenyu hwenyu, ndiye murume wenyu okupai dhameji renyu papo, kana akanga asina kutorohwa. Handiti pane manyemowo soukaita rombo rakanaka zvakadii kuwana mukadzi aringasvikuberekera vana wausina kuroora kuvabereki vake. Ndosaka mutoona vasina respect nedzimba varume ava. Inhau iyoyo haana paakambozvidya mwoyo pamusoro penyu kuti regedzai ndinoroora mudzimba wake. Dai akapawana ipapo muupenyu hwake angadai achiparemekedza. Saka zvinhu 2 muchibuda pano, kana iri protection order, isai protection order. Kana mukati umwombo hwangu huri kwamambo hunoratidza kuti murume uyu haana chinangwa neni, ari pakundiabhusa, mouya kunotokupai mutongo. Weipapo patakafamba ipapo chete pane results committee state court rinokubatsira. Kana azoka kunoida kutorohwa nepedhuri siyai romberi rive munoratidza muri kuzviuraya. Ini pangu polisi vanotoiziva iyoyo kuti panapa mwiwe kuchetura uchiudza kuti kutinyadza ini. Ungatotinyadza ukaisira inini kuchetura wacho, kwete kuzviuraya iwe. Mai mwana iko musatambire ikoko, don't waste time. Handiti amai vabereka ambuya vangu vabereka baba vangu, mwana akati arikuda kuzviuraya. Mwana aita bedzi dzake but aenda kuzviuraya chichi. Ambuya ndonda kuona kuti iganda ngaivavo vakapira pamusoro vakwira tinoda kuti vazovaita tambo yakasiyira tiri free vodzoka tiri free. Isai protection order yatora avari kubva kurira ndimaitirisa pekee. Nyaya kana yasvika paira haina tezvara mukati, yanyaya yevanhu chipi. Tezvara vatipa bepa ravo tinoriisa pamutongo. Tumutonga asipo ticharinhingiringi apo tongonyora nhingi outcome yenhingi nekuatacha list kuti pamusina kuzouya kudare paya taitawirirana kuti tezvara vachauya nelist renyu irwe zvakati kubva apa kusvika apo tiri kuzvida after 21 days chakati tozotaura namaudza izvo mukamudaro munhu nomuna vanei kumba munei imbwa dzese munhu akaziva kuti haana chainacho papo makangozva kuti haana chainacho haaremekedze dare haatye because chinongori chunhu. Kakudzwa munhu wese anojamba dare haana chinhu irombe
Saka anenge achiti munotorei. Saka toda kutora zvacho zvaari kuvharira mumba menyu maasingadi kuti mupindemo, munosara musina chinhu. Muchaona makiyi achaaraswa kuti achashandei. Hakuna chinhu chinorwadza chekuti maejisi enyu aya moswera muchituturudzana nekushungurudzana. Hazvisiri izvozvo. Saka nyaya yenyu, uyai pakati pewiki pamunenge mawana nguva, munana Mande chipiri chitatu kuti chienda patichisiri mumatano, chibatsirane nyaya yekupanana mazano kuti zvii zvamunofanira kuti munge muchiita, kana mazvikamba zvii zvamunofanira kuita. Atimawana tobatsirana. Zvokuti kwanzi munhu anotiza papaita anozviuraya, siyai azviuraye, minus problem. Motomuudza kuti minus problem. Toda kunofa umbwende. Tine vamwe tikati mudhara makura musadaro, vakafushirwa musuno uno. Vane nyaya dzakafanana naidzo dzekuti vanhu vakuru havadi kukura pamasure. Techingoudza vanhu zvamuri kuvhaira nazvo izvi ndezvepano basi. Muri kutambisa time yekufara nemhuri yenyu. Dai mawandira pakunofara nemhuri yenyu. Vana nesi mwana azodadai kana ndandichipengereka ndodzikama manje kuti baba nemuchitokomenda dhimi kana kuti mamai dhimi unomaka kuti baba mazuva ano vamwe vakundidzorera kuvana vangu. Vana vanouya kuna baba vavo kana vakabatana namai vavo. Mapenzi munouya next week, hamune mawana mukana mouya tokurukura tiri kutenga takusunungurana.